Ha? Chi? Chaguka. Yadimbuka. Baba D. Awupedza ugesi. Inzwa kabati. Nasi. Chigero. Aiwa mama baba mana inini amuka inini yangu gerwa inini kanini muraundikira pai. Baba D, unoziva ndanzwa nomwe wakadzi hanzi kana munhu akagerwa hanzi zvine zvakasiyana nezvimwe zvimaitira munomboita. Zvingori romantic Baba D, ndingogera kana. Baby. Baba D, ndobvisa zvakanaka ndokusiya uri sweet. Kombera kani. Baba D, do you know kuti munhu ndikona kushandisa kana yarmove kaini. Wangatishandise chigero Baba D, unozochigera ati 1 achiti simapundu, 2 chinonatsoshevha zvakanaka. Alright. Ndinokushevha von shevha. Ndikasagera zvine basa raigona. Zvinonatsonakidza pauyu patiti akunatsoita. Alright, saka ndikasakushevha ina handisi kuda. Tombomira kuita. Babu mai omana. Ndikupi. Ndotanga vaya punishment ra. Tombomira. Haisi punishment but kungotozve romantic munhu akashevha kaka. Ndongoti pakanda ingogera ndega zvoma. Kunza ndikushevha inini hanzi murume nemukadzi uyu anofanira kushevha umwe yashevha umwe. Saka inini ndoda kushevha ndagera ubva ndigerawo. Ndinoda kutanga. Nicho. Handisuda kuseka. Baba D, unongofunga kuti ndichingoda kukutsvinyira nguva dzese. Da kuti unanzokushevha zvakanaka. Chiuya ndikushevhe murume wangu. Baby. Tapedza shevha ubva wauka. Promise. I promise. Ndikapedza kukushevha ubva wandishevha bva tavataita. Toda kuti zvirudzi zvipwanyane pasinawo. Ha? Chi? Chaguka. Yadimbuka. Apa sina? Apa sina? Mistake, Baba D, mistake. Mistake?